Angachida kundi tambi saire. Angachida si. Marume zuru tangati tortese. Ugarara mes. Tikatora ratese. Kumba kwedu. Kumba kwedu baba bangu vanondi kupurira akasvika kumadera. Saka ndizoti kuda kundi tambi saire. Iwo shuka mushika murume wako. Okay. Mugara ku. Kuma gas tu. Iwe. Kugato. Magas. Ano mwen kazi kumba? E, anai. Mwen wana mangani nai? Wani. Angati da kutani suwa mwen. Iwe, baba chundu? Uni mari ili ali? Iwe puma? Ani mwen. Ha? Puma. Mamsoro. Iwe puma takatumbo tomba kwa agura. Vangoka yorera na madeti. Saka ndikuona kuti ava baba ava kukwira kwavaita dare iri kundipinza mudare inini. Inyaya yekuti vakona kuti deti rakusvika pamwe asikuda kuvabereka nepfuma yavo asi tine mwana tese. Next.